and vagari kana zvizvarwa zvemuZimbabwe ma citizens tinoatenda nebasa ravakaita vari kudiaspora vari muno ndo vari zive chinhu ichi hachisi chinhu chemunhu chinhu cheruzhinji chevanhu vanhu vakataura vatungamiri vavanoda and tiri kutenda zvikuru kuti takabuda zvine mutsindo kutsuna 19 out of 20. Taifana kutopfuura ipapo dei kusiri kuti vakamboita unjarinjari muna naepwethi kuna nachivi kuna namwenezi kwavakaita zvavakaita asi ndoda kutaura ichokwadi kuti nyika yamirira rusununguko yamirira shanduko iri kuuya pabhazi riri kuuya muna 2023. Munhu wese nganyorese kuvhota, munhu wese ngaavhote. Shanduko yauya, nguva yasvika. Tiri kufara zvisingamboiti kuti hai masitsi edu atakawana takati ripa zero yelo yanga isiri muparlament. Kutanga panovhurwa parliament teta akaita kunotsukirisa muparlament neyero kumakanzuro neyero haruzi rugarero tinotenda nokufara nevatotsigira nevanofamba nesu nokuti mwari vakanaka takaona mabasa makuru munyika yeZimbabwe. We are so excited and God is in it. Takatarisa kukunda kwamakaita musarudzo vachamisa muri papi panyaya dzenaurirano navamangako kana nezarapira ndodza tiri kutaura kakuti zvanza zvinogezana ka tiri vhide mupimbira gumbo rimwe chete chero tikada kutizana muparamendi tirites tikada kutizana muelections paballot ndee ndiri pamusoro vamunangagwa vari pazasi panoana anzwa maresults ndee ndiri pamusoro vamunangagwa vari pazasi nyika ndeyedu tosi hakuna anofanira kutiza mumwe ngatigadzirei nyika iyi ZANU PF triple C nemamwewo mapato madiki anosanganisira akasiyana siyana ngavauye pamwe chete tivake nyika yedu Zimbabwe inodaro kuti tive tine rudo nekusumudzira haidi ruvengo haidi kupokana haidi kutukana asi kugadzirana kuti chinoda kugadzirwa ndechip toenda mberi totarisa nyaya dzema reforms ahead of 2023 vachamisa mundapi makurudziro emuwaro wesarudzo vandiswa pamberi pesarudzo zvinhu zvinomwe zvikuru chokutanga kodzero dzevanhu kuvhota asvika 18 ngapwe chitupa anyorese kuvhota and asaneswa pakunyoresa kuvhota akwanise kuvhota vari kudiaspora ngavabvumidzwe kuvhota vakwanise kuvhota chechipiri voters roll ngarive rine chimiro kwete kuti mazita anokandwa nokoko nokoko kana kuti mazita anenge akawandisa vamwe asingawanikwi ngarive rine chimiro riri biometrics sezvinodikwa nemutemo chechitatu kodzero dzevanhu nganhu ngavave nesecurity yekuvhota kana uri muvhoti unofanira kuva nekodzero dzako kwete kumbunyikidzwa nachief kumbunyikidzwa nasabhu uchiitwa kutinwa semombe irikuenda kudip munhu ngave nekodzero yako kwete kuti handigoni kunyora handigoni kuona izvozvezvo hazvisi zvakarwirwa nerusununguko hondo yerusununguko yaida kuti munhu ave nerusununguko rwokuvhota paanoda chechina inyaya yokuti vhoti pachai inova nechimiro maballot paper anoprindwa kupi nani anenge achibuda sei mapolling officers ndiva nani vanhu vatinotenda tawirirana here zviri kufamba sei chinhu chakakosha chechishanu nyaya yenhepfenyuro pazbc manhepfenyuro dzenyika tese ngatibude zvakafanana kwete kuti kunongobudiswa ZANU PF kunongobudiswa bato rimwe chete nayo vamunangagwa kwavamwe vachamisa vari kupiwa ngationee vamunangagwa vachinangagwa vachamisa vachimisa nhamo toziva kuti nyika ine vanhu vakasiyana siyana nemapoka akasiyana siyana ndozvatoda kuona izvo kwete zvatiri kuona zviri kuitika izvo todawo kuonawo maresults achibudiswa ipapo ipapo pasina unokanga maresults kuti anobuda nezvizukuru kana tozobuda manhamba angowanda wanda kubva mumapurazi mabhokisi acho asingazikanwi zvabva kupi izvozvo zvoda kuti zvigadzire izvozvo zvedu zvifambe zvakadi zvakanaka chokupesira vanoshandira hurumende masoja edu mapurisa edu neveiwo ZEC havana kwavakarerekera ndo refrika ndo vanoita basa kuzvinhu zvifambe mapato tinogona kutatsanurana ndoka nyaya yedemokrasi ndo nyaya yerusununguko ndo maishu zvatoda kuona achigadzirwa iwo. Thank you. Thank you so much. Okay, good. Thank you.